Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani. From the humble beginnings to England, from no shoe but to the biggest size that one can ever thinking about. Who is it that I'm talking about? Ndiani wantu kutaura nezvake, zvichida makambomuona, zvichida makambonzwa nezvake. Kana vamwe vachitotaura especially kana kuri kuchikoro chinzi mamuona here rangwani apfuura nepapa, apa vanenge vachireva height, vanenge vachireva kureba kwemunhu. Ndinavo mukoma Tendai, takambotaura navo sometime pakati panhoroondo yavo kuti vakabva kupi, vakakurira kupi, zvakazofamba sei. Tataiwa dzokai zvakare nekuti vanhu vanoramba vachiwanda, vanhu vachiita mashoma, zvinhu zvichiita zvichishanduka. Dzokai zvakare timbonzwa nyaya yenyu yakamira sei. Mukoma Tendai vane good news dzavada kuti vashiye nesu dzinoenderana nekusumudzira mutambo webasketball muno muZimbabwe. Asi zvakare tichavapa nguva yekuti vatitsanangurire nhoroondo yemakuriro avakaita pavakataura paya vakanga vachimhanya-mhanya, vakatomirwa nendege vachida kuenda kuSouth Africa. Nhasi zvakare vari kumhanya-mhanya, asi tangoti aiwa tipei nguva titaure kunyanya program yeurongwa hwaminawo hwamuda kuvaka mabasketball court. Mukoma Tendai murado wako makati nokwana here roko rwangu tasangana karotoita kutopfekiwa. aiwa makakumburirwa kuri sei kuEngland? zviri nani Zviri nani asi kumusha kuhombe ndizvozvo uku kusango handitika vanokubatai sei kana muri koko? Tinozopangwa zvimwe tonyeberwa zvimwe tino pasocial media kwakamira sei? chandokuudza munhu wangu, chandakuudza chokwadi singaputsi kukama handika kana wakafarisa semutorwa mutoro ndizvavamona kuziva. Isu tozinokunyepera zvedu kuti kuri tiri nani mabatirwo anoitwa mumba kwakoka namai vako nababa vako nasekuru vako zvakasiyana nabatirwo anoitwa mutoro. Unoforena kana wakaita sei unongonzi forena redu iri. Handitika aiwa ndizvozvo. Mukoma Tendai makatanga kupfeka bhutsu mane makore makati? Mubvunzo wakanaka. Kana muchiti bhutsu mika muchiti bhutsu ka inini ndizvo bhutsu chaidzo ndifo ndakatanga kupfeka, ndakapedza kupfeka inonzi bhutsu tingati inonzi bhutsu chaichayo grade 7 grade 7 ndinenge yabhutsu chaicho handitika. Chamakatanga kupfeka changa chiri chii chairatidza kuti uyu iyi ndeyamuri kuti bhutsu? Ndakapfeka grade 1 takaendozve macomedy mamayaziva anofunga muchirona yanzi comedy yengwenge ndakaipfeka baba vakanotenga. Fashion ndakapedzisira kupfeka yanzi fashion grasshopper, that's it. Ndenge ya fashion ndiye ndakapedzisira kupfeka grasshopper, asi yetu inge yakutobata ndi grade 7. After grade 7 apa isina zvibhutsu. Zvazvekungoti kungogadzira chauya ndozvinoenda kuti zvekuti inonzi grasshopper ndakatombopinda nayo grade 7 zvekuti inenge yakuextend kwamanje kuti ngwani aiwa ipo pakazoti oza kana chitaurira vanhu handitika inoita kunge drama kana inoita kunge circus. Asi those days ndakautaura mwoyo wangu ndakada kurenewa upenyu hwangu. Zvinondipaka kuti akamwe kakuti ndona kudropa musodzi but unozondizaura kurenewa but ndakasvika pokuti baba wangu wati mwanangu taunotengera bhutsu, ndambokutaura kuti zveshuwa kuti bhutsu dzaramba taunotengera bhutsu. Apa family tinge tine waningina wangu wanoziva tinge tiri mumba wakomana tinge tiri 6 vasikana vari 2. Unozva kuchitungisa kuzengeza kana uziva dzimba dzekuzengeza. Unenge uchiti baba wachienda kubasa, amai vangu inga vasingasenze zvakuita mazuva ano kuti amai vangu inonzi mazuva ano inonzi housewife ndingeri amai vangu. But my father tried his best kuti azvaita but wasvikawo kuti auda kutenga bhutsu. First of all ngoti enda kwabhata ndiyenyorwa kunzi bhata movement bhata enda kwabhata. Tasvika kwabhata akanzi enda kubulawayo unotsvaka bhutsu. Unotsvaka bhutsu taenda kubulawayo akanzi hakuna bhutsu. Then takazonzi pane yainzi ratanja yemunangeri muna ratanja yagadzira bhutsu. Takasvika ipapo yazvishuwa akati atogadzira bhutsu but mukomana problem yatinayo chinhu 1 chimodi chinogadzirwa mukati meme ndochiti ndochisipo. Why? Akanzi no because tokana uchigadzira iwe unotengera chibhutsu ka 1 pagore but chinodhura obva watoona kuti zvebhutsu zvaita sei zvaramba. Ndipo paya patakazoti no
mnamato wangu ngwa mkuru manje kuna Mwari. Unoza ndoka ndakaseka wazhinji kuti mnamato ngwa mkuru na Mwari. Inini chandakuda muupenyu. Ngodo bhutsu zvinorikwana. Zvinoita wana uyu wamweso. Unoziva zvekuti ndo mnamato wangu ngwa hapo. Sezvinei yakasvika kwa pane zvinhu zvinosvika kuti apasina zvekuzvita ndo ya life yako. Ndipo ndakatanga zoita mafama shoe. Waita wakatora farmer shoe. Mazuva achikunge kuri kuMbare kumagaba. Waita matai. Sa farmer shoe yakanotengwa. Yakaibiswa chisoo chechi. Vachekwa wecheka haigona kucheka waicheka wakanza bhutsi tsoka yangu dai ucheka zokuita sei nditi wacheka opa saka farmer shoe inenge yasara ndobva yachi extend kwamanje alright anditi saka ndoita manje extend ndotora polish yebhutsi anga polish yebhutsi anga farmer shoe uramba uchiruwa neblack inobva yaita black anditi yatopo yatopo saka unoza unenge uchifamba unenge apa ndindakareba pa ndiri ka skin apo jibutsu yato ndiye ngati life yangu mwangu and ndakutozondiya life yangu asi andira kuregera kuita sei kukumbira kuna Mwari kuti Mwari ndikuda bhutsu dzinondikwana urikuzviona inyaya yekuti yakaramba dzara bhutsu chete ndinoda kusvika mangwana because ati ndira bhutsu dzinondikwana tanda tiri kuchikoro kuye unoziva kana uri munhu murefu pane mazita atinotomudzirwa and I feel comfort kuti toro jobo toro nyorangwani shoro nyoashaya basa zvokuti pane zvimwe zvekuti asi unongoza ndio zvazviri pangoti kwazvinonziwe toro iwe toro iwe asi mwa wangu ndezvekuti ndakaramba ndikuti Mwari inondikwana zvimwe zvakazoitika yange yahistory ndipo ndakakutaurira kuti ndakazoenda sei unless kada kuti ndikutaurira kuti mafambiro andakaita tichinakanguwa kunzwa kuti murume uyu okay tiri pachikoro paipa handiti kweza mukrasi vanhu vangada vakataurira vanhu hanzi ningi dofo and mazita anokanganisa vana unoza mukrasi unenge uchitozikanwa kunzi ningi dofo and zita iroro rinokanganisa mwana but ikandikutaurire ndambokudza grade 7 mwangu grade 7 angani ndiri dofo atera unze tinzoni wangoro ndiri dofo ndiri dofo grade 7 tizwa zvendaka ndakapasa ka grade 7 ubvunza ndakapasa sei grade 7 tainyora patakanyora isusuka paitwa English neMaths andika ndo zvaita grade 7 engeri 9 units 8 units 9 kuti 18 units grade 7 saka patainyora isusu ma grade 7 taita mainyora unzi kana makunyora class teacher anouya andika asi mainyora makadai so kuti mumwe padesk rake makaita light ini ndiri murefu ndiri kumashure ndiri murefu ndiri kumashure terauzi izvi chakuchinja upenyu kuti mwangu ka uchaona life ichakuchinja inokuchinja senauzi ini ndiri murefu ndiri kumashure saka pane every month pane vanhu waitora atinoti every month kwainyorwa test yechikoro chese kuti magrade 7 ainyora saka pane vanhu waitora English apasa Maths saka akundwa mwanhu wese mukasi medu menge mune mumwe waigona waitozoti ningi anogona so aitotora ava takunyora tanyora according to maseni yangu isimbaika iye ngari pamberi pangu saka tiri kunyora Maths ndenge ndiri bo saka pakutanga tanyora nemapenzura saka tainge nemultiple choice taita kara so kuti ei andika saka ndanyora sangu tenda isimbai Maths takatata neMaths saka handakanasa ndaitonyora but Maths ndenge ndiri bo saka ndanyora ndapedza ingeri 1 to 25 saka ndakupedza saka pane muchinde uyu andaizoita kuti apa adai akurevise adai kumberi kwangu ini ndiri kuona ndiri murefu ndakati muchinda uyu kauya ndiani waitora mari zauzi ndakadzima zvese zvandakanyora zvezvandini ndikotarisa manje ndaitarisa zvake manje ndichingochida saka ndakarowa ndapedza saka uyepo wari ini ndakasvika maanza akanyora aise 25 ndakaisa pangu ndindakasvika kupedza muklasi momo uyaive tichapa handidaiyanzi akanzi tendai unoziva ndapedza aiwa vamwe vari kurivhaisa indanandapo indaitoziva kuti kana akafoira uyu haafoire mafoiriro angu ndinotoziva kuti uyu kana ndakafoira haafoire mafoiriro angu ndapedza ndakabuda ndichifara kuti unoziva ndapedza ndosvika ndadai so
ndakatanga kupedza muklasi momo vamwe revise pachini maminutes But ayo. vamwe Ndo revise chikwindi dofo. aiwa ipapo uyanoziva ndakatoziva kuti aiwa ndatobo mwangu zvadi kutaurira ndabuda panzi tanzi musaitire noise kana wabuda funga kuti pamberi school panakadzidza pazengeza pamberi school ndatanga kubuda kana mapedza ndau ground ndatanga kuground so unonga uchiona wewe wabuda manje andiona madofo ayo zvaanoita ndatanga kupedza ini nichomoyo zvaofo nini munhu ari pamberi pangu akudza kuzvinoreve English yabva yauya English ndangonyera kuti tendai simbai andanyarara kuneza munhu wangu kuti uyu oza zvandikukutaurira munhu wangu unomuziva kuti iye aita zvinhu ipapo ndakonyera tendai simbai ndingonyada uyu asumudza futi akuita sei akuti ini ndiri murefu ndiri kuona papapazve chop ndapedza ndasvika akanditi ndikukumbirawo kuti ite sei udzokere unoita sei unorevisa because ilife yako ichakuchinja ichamai ndatobo mombe yakorere pamarket ndakamutaurira kudaro ini ndine kuti no matter what you hambofe vakaita mumazuva chinzwa mandapedza ndaenda maresults auya wakaseka kuti oza grade 7 ndakaita maunits mangani grade 7 ndakaita maunits mangani 5 units pagrade ini ndakaita 5 units 5 iye akaita maunits mangani uzakaita maunits mangani 6 amene akaita 6 iye andakopera akaita 6 units amene kuti kati akazotsara achichinja akurevise 5 minutes pakauya chonzi akanzitendai apasa baba wangu wazotozviudza chokwadi ndakuzotaura muzvikoro baba wangu akati mbudzi mwana ukangoreva mbudzika yangu inini yekukopa zvako chinzwa manje pakunetsa manje akanzi anofanira kuenda kuchikoro chiri bozi mapasiro akaita afanira kuenda kuchikoro chiri bo funga ndine 5 units pa 18 units uyu munhu ndaikopera waiziva ane 6 units uwani pachikoro ndakaita mbiri kunzi mukomana akanzi ishizga manje ini ndikuziva ndaitokopera zangu andati chi aiwa ndida kuenda kune shamwari dzangu kuzengeza i4 ndaiziva kuti ndakaenda uko aunono expose aiwa handizviri ndapasa hakuzi inini uri kuona saka mulife ndozwa vanhu vavayachi wachitya kukopera zvakanaka inini ndini oza usafe wakaregera kukopera zvakanaka mumwe wangu muupenyu kopera zvakanaka handiti usanyare ende futi kana ini ndatoziva kuti munhu andiri kukopera aripo saka iwe kana uchiona ndinozvataura muzvikoro mandinoenda wakaona mumwe munhu achiita chakanaka ka iwe uchiita zvako kopera zvakanaka puzi ona kwandakazosvika nokupasa ndagrade 7 ndasvika manje ndapasa ndaenda kuzengeza i4 saka kuzengeza i4 manje ndasvika kwazengeza i4 paiti 1 1 1 2 1 3 1 4 saka maiswa maclass saka inini because ndinge ndauya ndakapasa ndakaiswa mu1 1 unoenda 1 1 saka ipo mune shasha pane mukomana watakadzidza engaipa ainzi chiru ndofunga hame kana achiripo excuse me kana hama dzacho pamwe pane makore munhu akashaya ndangotaura patenga ari homoro anzi chirimuta rusango rusungu aitora mari tapinda imomo mweya chinziye ndengarimo akaya kwandira ndanzwa kuti iwe kwete ndaisoke handini but ini ndaiziva zvandiri chandida kutaurira mumwe wangu ndechekuti usafa wakazvinyepera kuzviisa paposition yauri ziva zvauri nometa kana makasangana nevamwe vanhu ziva position yauri ini ndaziva kuti inini nometa vati nezvidofo saka I need to work hard and pose pane chimwe zvokunzi unongochionekwa ka uchida kungoti takakwana nevamwe vanhu iwe position yako chaiyo uchiziva saka nyepera vamwe vanhu vese asazvinyepera ndo mulife usazvinyepere ndaizoziva ndiri dofo but chandaida kuita chii ndaida kuita makanika aiwa makanika ndaida so ndakakutaurira kuti ilife ndiri kutaurira apa ndoda ngokutaurira hanzi kunyanya kumhanya zvangu zvokuti makanika ndaida mwangu kuita makanika kuti ndoda kuita makanika ndoda kuti inini ndoda kugadzira mota asi ndaziva kuti pakuverenga zvokuti kana mapronounce angu emanzwi aitoziva kuti wana vagona kundiseka ka ndanga ndakauza ndakasvika grade 7 saka kunonyora panoti birth certificate vese kunopanyora ini taita maspelling amene kuti mazuva achiri kuzviita here paita maspelling birth certificate hai harigunonyora birth certificate hatigoni ndetozoti handigoni anyway ndakaita form 11
atakazita matest aya angamba matest anoitwa kuti after year after 6 months paitwa matest kuti muchiiswa ma classes enyu yangu chaichayo yakaita form 1 form 19 kuzvinzwa form 19 up to 10 but form 1 2 3 4 5 saka ndizvene nokugona kwenyu saka kwangu 9 kwakumadofu portion yangu zvakazoonekwa kazonyewa test yemashuwa hapasina kukopera hapasina kukopera aye mashuwa hapasina kukopera ka yaye position yemashuwa ndiyo yandapinde yangu and tasvika papo tengeta machi magroup kuti group unoza kuti apo mukasi mune magroup enyu group 1 group 2 group 3 group 4 group 5 ini like group 5 group 6 ndakuzwa ndio magariro angu but manje chaitika imomuka chimwe zvese ndagona kufoira andikunyepera saka chimwe zvese ndagona kufoira but chimwe chendinge singafoire chinhu 1 tsika ndabvira ndafoira all right anditi ndaiziva kuti ticha wangu anokudzwa so waita inonzi noise mclass ndingasingaiti anditi kuyo wakanzichenawo unoyo wakachena zvandiri kachifamba chiu changu ichocho chinenge chakaita se chakapolishwa unachini chakapolishwa chimwe zvese ndaita ya grade 7 but ya form 1 form 2 shona commerce ana history ayo zvinhu zvaindinakidza kuti kana unonge uchibvunzawo maticha muchiita sei zvaindinakidza anyway every weekend ndaenda kwandakutara kunonzi kwachikwana kwekwe it's every weekend kwachikwana ndiri kuenda kwachikwana kwandaendera pachikwana paya ndaenda kunodzidzira kuita sei kugadzira motikari kuti ndidzidzire kuita sei kugadzira mota saka pandakasvika munhu wese unoziva kana uchida zvinhu ati ndakasvika chindikukumbira ndiuye pamaweekend ndichigadzira motikari mwakati auya nonge achiya panapa wachindigadzira saka ndaenda wachitoda spana ndichingodzidzira handira kuita zvinoita wana wazhinji life yangu handira kuita kuti free weekend handabva ndaita free weekend aiva free weekend handina ndainzi iwewe kuita sei enda uko ndonodzidzira paipai ndichienda kumba ndichiita sei ndichienda kumba kusvika ndaita sei ndapedza form 4 yakauya kwakauya maresults angu anga ndinawo ezvandakakutaurira ndinge ndine commerce shona isi but pembasina English nemets but mazuva eso takanyora isusu kuti uita apprentice paidiwa English neme plus womamwe but no matter what ungene English nemets time yandakaita maapprentice munyika muno menge mune kunge kune yanzi united yenge ine mabasa united anditika kozoita zemu yenge iripo muchirikizo yanzi zemu ndiye mabasa but maapprentice aitorwa yayo aitorwa nengwani English nemets takaenda pacollege pandakaenda ndaenda ipa pacollege papo kwainyoresa kunobuda mazoti kwaibuda yanzi herald kwaibuda kunzi mukaifa kunzi now pane vari kutora but panoda A-level ends automatically in kana une A-level ends automatically in because waiziva kuti paform 4 kuti ite A-level ngwene English nemets ends automatically in because kana une O-level unofanira kunge ine English nemets plus anditika saka ini ndakaenda ikoko ndasvika wainyoresa zita rako ubhadhara $20 wanza $20 saka ndakasvika kuna baba baba ndikukumbirawo chi hanzi yei kana apa zvandaunyoresa baba wakanditi $20 tendekera ndakatamira $20 obva wanditi ndokupa obva wandipa $20 ye afu ndaenda ndakasvika pane queue wainyoresa ndasvika paya akanzi tipe maresults handiti wakanditi tipe maresults no maresults angu atase ari kuya ndakarasa chi mabhuku but ndakarakidzwa maresults ndakabva ndati handine 6 zvokutoti iwo wakabva kuti because hapana munhu aizviita izvozvo akanzosaka unoya naari next week ndoya nawo patakanyora waiti wakarasa mabhuku ka haupiwe maresults kusvika wauya nemabhuku ayo uzopiwa maresults handiti saka wakandinyora tendai simba ikanyora time yacho pane makaradi anga aripo time dzandakaita inini nevamwe warungu yangu ari about 2 wangu ari makaradi tapinda mukla saka waikubvunza kuti uda kuita wedzu
yanzi diesel mechanic petrol mechanic auto kana mchida mazo okutanga maisanganiswa mese wanozoita diesel nepetrol yaiswa waita yanzi auto electrical waizotrain wari wese asi mazo okutanga maita sei maisanganiswa mese saka tiri kubvunzwa paya ainzi lecture ngaile pansiziyo ainzi chiota ari kundibvunza anzi ari kubvunza simudza anzi okay here we are the first week ichi chinonzi chii makambochiona ndasimudza oko spark plug handiti ichi filter oza munhu ari kutaura zvidofoka ndiri kusimudza maoko kune zvinhu zvese iwo wabva andibvunza kuti iwe munhu uyu iwe zvinhu zviri kuzviziva funga ndiri ma-A-level ka hapana chari kuziva ndiri ma-form 4 akarowa hapana chari kuziva ini ndiri kuziva aiwa ndina ini ndiri kuziva akanzi how do you know zvinhu zveshe ndati no I read everything I read everything hanzi no aushamisika apedza unoziva Mwari ane simba musatambe naMwari oza chimwe zvekuti hanzi tinonamata zvedu zvekufurira kuti he Mwari nibatsire Mwari anokuchinja upenyu hwako sema-seconds vanhu vanotaura vachitamba ndoseka zvangu kuti Mwari ndodzimisa pfungwa sometimes kana ntaura muchikoro ntaura vana kuti kana Mwari akukuda chiwindi chaanokupa kana Mwari achida kukuchinja zvimwe zvaunoita so hatira kupedza 3 days kwakauya call from Toyota forklift. There's only Toyota forklift ingeri pana chenda pagomo hapa ndika ingeri pagomo chenda gomo pane post office ingeri hapa and post office Harare post office mezo pasite abeng ndiye pambene Toyota forklift the only Toyota forklift in Zimbabwe na Harare ingeri pakona hapa ndika yes kwa pagomo pai yes kwa pagomo pai Toyota forklift iri pagomo pai ndasvika pa Toyota forklift anyway ndakudiscover ndaona munhu angachifunga kuti aruda chiarutino anyway Toyota forklift engeri pai yabva yatumira message kutuda ku college kuti tukuda 1-5 watinotraina tega isusu ma-forklift you train for special for forklift anditi saka the only people that wakasarudza inini the first one inini awa wamwe dautora chokwadi anditoa kuita racist awa wakangoti wingo wari warungu wamwaji ndakaenda makaradi 2 winzo makaradi 2 makaradi 2 warungu 2 inini mutema which 3 ndini takaendeswa kuToyota uchinzwa taendeswa awa wangosarudza amene kuti tasvika iko kuToyota tasvika remember usakanyiwa kashu yangu ndakarowa shu boots yangu ndasvika tasvika pa Toyota papa tanzi mauya but pa Toyota pane yatinoti ma Genman class 1 saka nguva dzatata apprentice susu waipiwa Genman waisenza iwewe na Genman wopiwa spanner boy anditi watanga spanner saka ndapiwa iye saka omwova wapiwa saka ini ndapiwa ndakapiwa ndino wakutanga na uyu ndasvika ipapa kanzi tipo 14 ndampa 14 ndakatomupa 14 pakazomunakidza muchinda uyu manje ari kubvisa maplugs mazawa tiende maplugs but tekete mota dzine mapoints dzine madistributor saka mune mapoints aichinwa points akanzi tabvisa mapoints andikubvisire ndapi ufunga kuti remember ndine 2 days ndasvika patoyo ndisipanapo ndakubvisa mapoints ainzi Dolly muchinda wacho anga ari mukaradi ainzi Dolly akaenda kumusoro anzi muna mauya uyu mustudent muchi anzaiwa mustudent akanzi and please awamwe wacho hapana zvauri kuita unoziva wengu wari warunguka hapana zvauri kuita hapana zvauri kuziva apanzi akanzi dai tapiwa vanhu akaita sauyu handiti akafonyera college please mungatipowo here wamwe wakaita sani satendai ndofunga wakatya kutaura kuti po vanhu watema because wakaona hapana zvauri ndokutaura chokwadi akanzi kudo vanhu wakaita sani satendai college ichataurire kuti aiwa asati po marizaus hapana akatotaurire akanzi kuda vanhu wakaita satendai that's apa yo marizaus andina chakazobvunzwa achina kubvunzwa nemarizaus ndakaitwa ipapo ndakazonyoreswa ndakatrainwa neToyota ndakaiswa Bulawayo waonza Bulawayo ndadzoka ndakaenda pa manpower tiswa akatanga kuti tapasa mechanic andika takapfekedzwa mahovhorosi
Anditi after diro tediro oil amene chiri kuitwa iri kuno kwenyu izvi handichazviona tediro oil kuti mwana apasa ameke inini tendai ndakapasa andi ndapiwa pick up 1800 and ndafamba nayo paToyota. Yes man. Ndichisvika ndisina kana olevu unoziva mwari apindura apa vanhu vakutoziva kuti ndisina ezvine ndikunzwa kuti munhu atakapasenga asina kana olevu ndakaita the best apa paToyota apa wese wanoe paToyota wandiziva pese the best imwe nyaya chaingoinetseka futi ipapo tiri paToyota ipapo kuti waone masafety shoe yangu ainetsa because ainetsa because wangu asingakwanisa ndini ndaikwanisa kungoita chifamba chivi changu cheshe asi hovhorosi ndakadzimbana ndakuenza inonzi mendikuzi henzi company Paramount. Yes yaisone ndo ndakatenda kuParamount kunomezwa mahovhorosi ndaenda kuParamount kunomezwa zvaenda zvezviya ndakuita ndapedza zve ndaqualify kumba kwedu kwakusvika motikari nayo pick up nayo ndakurowa ndiyo makanika uyo vanhu vakutoiti dufu riri mukirasi riri ndiro because vanhu mukirasi mune muchizowana kuti aui dofu no matter what unenge uchizowana dofu ndatofamba nemotikari pamwe ufa ndibaba wake ukusinza baba aiwa akatoqualifya uyu ndiwo akabuda mupepa uyu tabudiswa mupepa kaisusu held kunzi vanhu vaita sei aiwa wapasa saka anyway asazvaperera ipapo munamato wangu chikunamata Mount Bosville Busu ndakuda kuita apa ndikuda kuti ndakuendesa kune imwe side pazvinhu zvaifambirana zviri mulane because pandakatamba kutamba basketball ndichiita apprentice ndaenda kupi kubasketball pane mumwe murungu mukaradi andi Keith Fisher engari paacademy apo paacademy pedaba pakokora payanga pakokora mbaziva then pempana academy paacademy apapo pempane yataiti pempana mateams 2 yanzi Bucks neKnicks anditi saka ndakaenda ikoko kunoendoriswa nemwe manza pane mukomana kangoreba apa unonga akatamba basketball ndasvika ipapo manje kuKnicks akanzi oza kuchikoro ndaingotambawo zvimwe da kuti pane chimwe zvinotaura vana vechikoro vachinzika kuchikoro ndaitamba basketball but I was not good in school usanyepero ndaitogara kubenchi vaingondipinza bhozi ndakareba noti kuti ndaigona kunza ndaingopinzwa kunzi akareba kuti kuti kamwe kuti wakapiwa bhorovha ungodai so but nokuti ndaigona aiwa pandakatanga kuda kuzoramba ndichita nembiri ndasvika paKnicks oza ndikubva kuchitungwiza ndosvika paKnicks academy noti academy makuziva chinezvi pane pakapakwa motikari mamotikari dzinhu dzakapakwa ipapo and pane chirungu chavo chaiyo unenge wato guys ndakada ku sometimes watomboona kuti pane paunofeel out of place paunofeel out of place kuti unonyebezera kuvharidzira ka but hazvivharidzika but iwe unongoziva kuti hapazi pangu ndasvika paya funga kuti apa market I mean what's up inini WhatsApp zvimwe apo unongoziva kuti tatozvione zvine inzwire kuti karadi kwandari uko kako haribvumirwe but kunokuziva kuti makaradi iwe watozvifarire kuti makaradi kuti wati munhu mutemenga asingadeka aitonzi mukaradi woti makaradi aya and isi tatonzi iwe ngwari padhuze newarungu saka ndiwo warungu ndaisvikirwo padhuze nawo ndasvika ndaunotamba ipa ndanzi totamba basket ndasvika paya mwangu kandikutaurira chino 1 ndomoda kana ndichitaura pane kamemero kanodzoka kai ndasvika paya akanzi what's your name my name is Tendai Simbai chitungwiza someone tell me one basketball player uri kutya uda kutaura kushonaraiza chirungu chisingana because English tinodzidzira kuchikoro kumarokeshon hatauri English ndezvekutaura zvedu ndepi yako ndipo icho uya kuno saka tauda kutaura nemunhu anotaura chirungu ende vanenge wakachena kamwe wangu unoziva kuti hembe inowatywa every day nehembe yatino homa ndikupfekera mwangu dzedu idzi dzekuti kungosati kwane amunoti mabhero imimi amakuita isusu tinenge tinenzi gaufu amerika nenge iriko yanzi gaufu ndiko kwayenzi gaufu tasvika paya
hanzi utapa basketball aonekwa ndogara kupi chitungwiza hanzi okay Keith Fisher Mwari kana achida kuti uite zvimwe zvinhu anokudirecta kune wanhu wari right and zvizvo zvekuti hanzi wanhu anoti pane zvimwe zvinondoseka zvangu uchiti hanzi ini ndakatsvaga Mwari akunyepa Mwari anokutsvaga hautsvage Mwari ura kunyepa Mwari anokutsvaga kuti iwewe ita so inini ndakazotsvaga Mwari mutsvage Mwari haya Mwari ungangudi asi kana Mwari kuti inini ndoda zvakati asi Mwari kana akukuda kutsvaga akuisa panzvimbo yako audzokerei Keith Fisher akanditi chimbotamba ndatamba pai akandiudza chinhu 1 kana da kuti udai so kana uona bhora unodai so first ndakapinzwa half time tatamba pa Hellenics amene chiri ku Hellenics takatamba team yatakatanga kutamba in Sixers asi kupemba munhu anzi Dean engari muKanada ngane rasta so ndiye ndakamaka tapinzwa mu second half team yangu yakadyiwa chingopinzwa saka wengo wane ma skills inini sina skills but wasingazoti wanondifara sepo ndakatora bhora ka ndari sumudza nditi ndangoti zvandataurwa izvo kuti piwa bhora sumudza mudenga ukanda don't worry iwe changokupa bhora wosumudza mudenga ukanda saka iwe pandamira ndasumudza mudenga maoko angu iwawo manje ndangokanda saka ndakanda kudaro manje munhu wasati wambomuona wasati ane strategy ronomaona makasei tawina team yabve yawina team yawina from that day manje team yawina kai second time takanotamba neimwe yainzi Bucks futi andi saka patakatamba neBucks ndakashaya mari yekubva kupi kuchitungwiza because takatamba iri weekend saka pandauya kwa Prentice paipa ndipo pandaita sei pandati ndakauya zvabata saka apa handisina mari kuchitungwiza of vanotamba wakatamba kunonzi USAID ku university anditi of wadyiwa saka vanhu vakubvunza mukomana uya ari kupi akanzi angara kuchitungwiza shaya mari anzi no aiwa tofanira kuita sei afanira unotorwa chifunga kuti reza kuchitungwiza mwangu I still remember and Keith Fisher nganenzi Bluebird yauya kuchitungwiza unoziva yandipika tine game rimwe tapikwa pandakapika wakauya wakandifuta wana unditaurira saka ndangouya ndangoita sei andangopinzwa motikari after aenda unotamba bhora taenda unotamba basketball tengeri home game takatamba neUZ aripo ndakakanganwa watanga timu yawo yehafu ndaiswa inini chipinda nanhasi handife ndakakanganwa maresults iyo takairewa 30-96 30-96 points zita rangu rakabudawo mupepa pane munhu wangu wanguti manute ball pane munhu akataza from that day ndakatanga kupikwa kuchitungwiza nemotikari tapedza chinzwa manje tapedza game manje ndakunosiya kuchitungwiza tapedza game takasiya ari maskadi motikari yapati motikari yapati marani mangu upenda pasana vasika moto ila ndabuda manje wakuenda manje unongobuda umvamira pagate mota iri pagate apo tona mafriends akari kutonoza kubudiswa nemota mota yasvika inini manje wakudrive see you kuti wazive kuti wauya nini ndindaazodrowa kutozoti mota yasvika mumabedu iyi life yakatanga kuchinja nawo they respect me but pane chinhu 1 sada ndaita funga ndaiti ndakambokutaura ndaitamba zvinhu zvatotora for granted ndezvekuti ndaitamba pandaitamba paya ndakasina underpin remember underpin yamunoti pants yamunoti pant yamunopinda murume ainga ndo wakapfeka yatoti mapenda whatever isusu taiti isusu ma-underpin so matauro ataita isusu nguva dzedu handiti saka apa ndikuti ndapfeka ndine shotika apa uri murume handiti uri kumhanya usina handitika unonge usina saka ndaiona unhu wachiombera uchi unoziva pakutanga ndaikuifidza ndiwe ndakabata bhora unhu wari kuombera oza wari kufara kuti oza akazozviriraisa kuti ndosaka vari kumhanyawo futi but inini zvangonditena zvokuti wakomana wanhu wese pari zvino it's not me who's poor it's where I come from it's not me and I didn't blame my father my father was a hard working guy funga kuti wewe tine wana 8 tiri kudya every day tikuenda kuchikoro waitobhadhara school fees
but ini ndine ndiri dofu hapana pandakadzoswa kuti baba watadza kubhadhara mari but that time unoziva kuti my father naamai vangu mahero because pane time yataifungiza kuti mari kana uchikura unofati mari inobva musikwama unongoti baba tikuda zvakati baba wangu waitoshaya zvinhu kuti wanotenga nokuti asi chido chokutenga wanenge wangu wanacho mukuchinazondotaura zvokuti isusu taikukura kwatakaita taifungiza kuti manda pe ileisure ingetori leisure isusu taifungiza takaenda kuenda kuchikoro ka taenda kuchikoro iniko ndakaenda kuchikoro primary secondary sometimes uchiti vanhu vachiti musho for hayi nokurowayo because unokera zvinenge zvaita sei usina kugaidwa handiti saka ndakanazo pane vimwe unoziva kuti handiri murombo zvesho ose pane zvimwe zvinoita kuziva kuti handiri murombo apa hatina but chinongonipa energy nekuti kuti wamwe wengu wese ana baba wenyu ndiwanazvo asi imi mamusana masvika pokuti maanazvo handiti mumwe wangu ndakatanga tamba basketball kudaro to fast forward national team yakatidaidza takaenda kucamping for national team but ndiri ipapo ndikandikudze chimwe chandakazochinja upenyu pandakazopedza zvebasketball ndekudai so paiuya anonzi mascholarship nanasi inondirwadza mascholarship aiuya kunzi kudiwa wana vanotamba basketball wana vanotamba basketball asi mascholarship aipiwa hapana munhu wekumarequestion andakaona atakapiwa scholarship hapana munhu akambonditarisawo kuti kune munhu akareba atingati apiwe scholarship aiuya mascholarship but chaizoitika nezvekudai so wanhu waipiwa mascholarship yayo baba wako ndiwanenge wachiziva munhu iwe hausi kuda chinhu chacho ichocho hauna nzara ichini sascholarship inopiwa pozi inini minziroba ndinoziva inini handiti toda kupai scholarship mombati mwana wenyu ngawe but mwana wenyu haana chido nebasketball cho anoenda ikoko but anoshaya chido haana nzara because imimi ndimi mune nzara yekuti aende but haana nzara yekuti asucceed mugame iroro mundakaudzwa nababa handiti saka ndizvo zvakandichinja zvese zvandinoita zvakandichinja brain handife ndakaita izvo stage mumwe wangu auya zvakuchinja life yakuchinja ndakutamba basketball matimu angu ndida ndakabva ndatanga unoziva kana wakugona ka unoona matimu anokuapproacha Sixers yakatanga kundiapproacha Sixers yakandiapproacha ndakanotambira Sixers Rhinos ndakambotambira Rhinos futi Rhinos ndakaitambira but ndakaona kuti chichemo changu chiye chandiri kutamba neFarmashoe ndakatamba I was the only guy in team aitamba neFarmashoe hapana kana one munhu akati munhu akutamba neFarmashoe katimbontsvagirewo tine hama dzinge ameno inini nesina hama yekuamerica but kuamerica kune masaizi edu baba wangu inini nkwasingakwanisi kutenga bhutsu from Zimbabwe to America asi muZimbabwe tinge tine vanhu vaenda kuamerica handiti waiti waingotamba kuti kana one akambouya kuti akomana tirimboita sei pane one murume andingangotendi anonzi Admire Masinda kana uchimuziva amene dzachipanza Admire Masinda that guy I respect you akandigire mwadhidha yenza Adidas although yenge iri diki zvayo but yakapinda so ndakaita manje andipa manje ndakatora chigumbeza ndachisa mvura handitika apa ndachitsetedza kumberi kwekwe saka ndaingochitsinzira chakaita about 2 days chirimo saka at least but zvange zvakabhenda kudai so but at least ndirimo imomo he tried his best that guy I don't know kuti akaitora kupi ndiye akandipa I don't know kuti akaitora kupi ndakatomboipfeka but chaingo ndakatamba nayo yaindipisa kuza ndichitamba yaipisa hapana mumwe munhu akazomboti adaitambotengerowo but hapana but ndakangotamba kudaro kusvika one day Kit Fishenga akavhasiya timu yake avaenda ku-UK abva abvunza akunowa munhu anotamba basketball here mwana wake iye ndakazi anopane munhu atinoziva imwe timu yafanira kuona picture yake abva ndaona abva tikuda kuti utambe basketball but remember asandane boots kana mufashion handina fashion machristmas ndangoziva Christmas ngoma ndiyo vamwe vaitengerwa zviro unokoziva kuti inini ndikuti chandongoda kuti shoe polish yekungochinja kala tai rangu kana taire boots taire mota ripere zvokumhanya munobvaruka ndi umu macho muriwana muno munobvaruka saka unenge maakuita sei maakusonwa
Mega chibvaruka ba amunobvaruka mvura yakapinda imomo nese famba chimaibvaruka samaisono. Anzo kuenda ukudiwa kuenda kwa America. Ukudiwa kuenda ku UK unotamba basketball. Shukra swika apa ndira mari ndege. Unoziva. Auna mari ndege babozota hawana mari ndege. Lucky enough sezvino ndiri makanika pane kamota kandaifa wazhinji wenguva ikaziwa ndakatenga kashero kengari ka Ford. Senenda makanika ndakatora engine ndakaisa paka pickup. Anditi ka pickup saka we team yakantaura kuti we need that guy to come but he need to to sponsor himself to come here because we're going to kungouya asiriye saka because inge agent imwe yakano tomuda akauya kuno starting from here inini tsamba yauya baba wana mari basi mari kukwira ndege ndikwire ndege hapana shamwari yandiroziyo hapana munhu anganondidzi mazuva acho kukwira ndege wafanira kutengesa imba imba yatina ndeya baba saka angatengese imba yababa Vanogara family apakangura family uyu uchite zvausingazivi zvichafamba sei saka ndakauza kuti Mwari kana ada kupindura mwangu ndakaadvertise motikari yangu yakatengwa exactly 850 price ticket. Pane muchinda wakamira achiripo kana akazonzwa interview aisenza ku Liver Brothers and ndinoti kana achinzwa video yeka kana achine motikari ndida kuitenga back. Why? Because ine history. Ndakatangira I buy that car back mari ari kuda times 3 kana akazoinzwa interview because in a history but that car and different density msakundiona zvendiri nanasi. Sa motikari ndakaadvertise kuti ndikuitenga saka muchinda uyo engeri pickup ndakatora engine ndakaisa muchipickup chipickup ndakachibuilda ndega because neuzivo rwangu saka pandakaadvertise aka exactly 850 anditi ndakanotenga tiketi rakanditira 800 tiketi rakanditira 800 that time 800 yakwana kutenga imba kuchitungwisa nditi apa yanditira 800 ndi ndatenga ndakamba ndasvika kunotenga tiketi ndasvika kunotenga tiketi ndine tsamba yeye but remember zvandakapfeka teya ndakakoma Robert Daiminge mazuva acho kana kuti munozivana neni zvinonyadzisa maita monditiwo munozivana neni and time iyoyo dai makandibvunza kana vamwe vakandibvunza kuti wanokwanisa kuenda kuAmerica ndakagara pachitungisa muna nungu meme ndaikudza kuti unoziva enda uku kuno kwandiri akusvikike komane kana matauriro enyandotaura nemi amutaurike nami kuchinzwa yauya ntsoko ndasvika pai rauya Mwari ndatenga baba ndakwanisa kusiya bus ndataka kuisa tiketi rakwana mazuva acho kuna naingire kusingadiwe visa didn't need a visa we just go but ini ndaienda ndine tsamba yangu yekuti ndikudiwa ndakapfeka ndoka ndakadzokera munhu ari dai wanhu muupenyu tachinja life munhu anokudzikisira pasi mumwe wako wakakura naye anokuziva ndakakwira mundege eyaZimbabwe ndana gai ingari mukadzi nemurume vakandibvunza kuti kuenda kupi kuchinzwa kuEngland kupi andaikuziva kwandiri kuenda ndine tsamba vakangoni uzazi kuti unopiwa unoziva pane ziso raunopiwa rakakutarisa kudai unosarawo ringa to explain ngoma kuti nezvaurizvo hautombo iwe haudi kunditaurira ziso rako raunondipa kunditarisa kudai ringa to explain inini and time iyoyo nekureba kwandakaita ndaisaziva kuti mundege kunochuzwa masitsi kuti zvandakuita mazuva ano kuti I have to choose a seat I have you know ndakangokwira seat mwangu ndakauza daiwo that's better daiwo mwangu unongo hauzviziwe ini chandakwira ndege ndakwira ndege ndazvipeta paipa ndakwira ndege mwangu unoziva chikafu chiri kuya mundege unonzi uri kuda anongoti apo oza wamwe wachikutarisa sono apo ndongoneka t-shirt kakumgaofu kanenge kakaito apo ndine unotange ini hansi kupenga but wanhu vanonga vachikona unopenga
but uchiona mwana wangu akapfeka unoziva kuti pane munhu anenge akapfeka imwe yate kuti achipfuura so pane manhuwirire anoita ini ndikunwa mwako unozotombona dikita redu iri risina pondozvara vhasirini handiti iwe mazuva acho isiri vhasirini taiti shell amene machiti chimwe chiti chiyero so handiti haumbozivi kuti kune matype ndangoziva amai ndoambotengerwa nababa yanzi kemfa amene ndio type dzimwe unenge wakusaziva matype kuti tapinda paya ndege yakwira mwangu ndasvika paimmigration ndipo pandakaona kuti ndasvika paimmigration paya ine ndikusvika mwari kuburika uri kuenda kupi amgoenda unoziva munhu mutema kana akuchinja accent so mwangu kana chitaura futi zvino so zvinondi ini pano ndaburuka nawo mutege handiti ndinoda kuabvunza kuti shamwari ndinoda kudai so haana time neni hanzi no go and ask mwangu inini ndikubvunza ndichirungu akubva ndomubvunza ndishona handiti but ndirizo taburuka tese saka iyoyo go and ask this guy murungu kamwangu unoziva saka inini ndasvika manje little did I know kuti mwari akatongondichengetera zvinhu zvese izvi ndikutowasta time kubvunza vanhu saka ndakangomurakidza tsamba ye no come here saka zvinge zvakatonyorwa kunzi munhu akudiwa nanhingi ndichisvika papa apo tipe pane wanhu anonga wandimirira ndasvika aitendai warungu wandimirira wanhu watema wainditiza wese aiwa waenda muraini ini ndamudabhiswa manje kunzi yakuna come you know you're coming I'm coming awarungu saka awanhu watema nguva ndinawo ngwazi wakatozvishamisa ndakutorwa kuti ndiri ndichibhegi changu ndiri ndaenda paya hanzi no anga wangu mune malegeji amunya munomirira kana mabva wakamira ini handina legeji zvangu zvakatokwana akandibvunza ndiwe beniti zvoka zvakatokwana zvandiri izvizvi unoziva wamwe wakamirira asi akandishamisa ndikuti kana wachuzwa namwari mwangu life inokuchinjira machinjiro mune makaungana unongopikwa akandipika unzi yakuno ndakaenda ndakati hello say how are you sir ini murungu wese ndamutiseka hatizivi kuti muhombe endambozivi kuti muhombe sese tasvika paya mwangu paingland kava ndanzi yakuno but chakandishamisa manje mwangu ndichiburuka iwewe manje maphotos unoziva zvekuti ndichibuda muairport kunzi ndietendayo kuti chii chiri kuitika unongochipanika chichakuitika no they know the team they told that you are coming unoziva but handikuti excited but I don't know what zvaireva chii unoziva zvekuti unongosingaziva chii zviri kuitika ndaburuka paya tasvika ndaendeswa kuhotera akanzi no we are here timu yako inotambira inonzi Colchester unopfeka size yani and chandakaona chandakadzidza muupenyu wanhu wane mari waakushowe kuti uri murombo munhu ane mari mukoma akushowe kuti uri murombo waishamisika nebhutsi yangu ihama dzangu dzandinadzo mundege awa wana kushamisika nezvinhu yakapfeka wakandida wanombuti wanenge ndinawo ndiwaishamisika nebhutsi wanditi warungu wana kushamisika wakandibvunza ndati no size ndingesikaisiwe ndakati wear big size there's no big size in my country no I'm not asking you just how was I doing come here apo ndaenda ndaskambokurara apo ndabvisa tsoka yangu ndabvisa tsoka pane chinhu chine unogadzika tsoka unobvisa bhutsi andika ogadzika tsoka yako andika saka inobva yamezhwa bvanzi okay this one okay UK is size 19 andika kana size 19 normal America size 20 depends of the cut but cut yatiri kuda izvi tombopa American size 21 UK 20 kuti zvinhu zvakamira sei inini waingotaura no it's okay ungoteerera kaindizve mwangu ndakati nichienda kuti after mwangu ndakapiwa bhutsu dzakawedziri mabooks and try this mwangu ndakaitry so try apo manje ndakati zvangu zvaita mwangu ndakanorara ndakaipfeka ndakarara muti ndakaipfeka apo manje zvondoka ndakakutaurira mwangu ndakapungeta sei
ndapungeta sei udzoka kumba bhutsi ndanayo changu chese ndapiwa 5 pace ndakanorakidza vanhu kuti zvaita ndakati ndatoboi kuzoneperei aivozazvekuti pane zvimwe zvekuti oze ndakazvifungana natoka ndakazvipfeka kuti ndaifunga kuti chiko pepe bhutsi yangu ndadii bo ndapinda so ndasvika ya unoziva ndakunzi hande kubasketball ndinoita uku anzwa how do you feel azikuti how do you feel comfortable bhutsi I'm okay you know zikuti zvino bhutsi inojamba kuti how feel nokujamba kwako ndakativi ndatobo ndaenda kutimu yangu ndaenda unoziva ndaiti ndakatora bhora so ndikati boom ndaipfeka size 8 saka masupporters anoita anopfeka jezi remunhu waanoda handire saka first vanokwanisa kupakandirejiswa kunzi we have a guy from Africa tendai Simba from Zimbabwe gonna play today unoziva vanhu vanongwachite see you know see mwangu ndine nzara mwangu nzara yekuda sport apa nekufanira kuti ndane bhudzi handitanga mene pamashu ndakati ndakabata bhora so mwangu ndaisambofunga kuti pane chii munhu apa kuta kuti sikonojamba so chikono ndaita zvekusvetuka zvezvi kunosikonoja kuti gram ndese kuti unoziva next weekend jezi rangu rakanzi sold out rese akuisina akuisina jezi rangu ratengwa iwe ndakuenda kuinterview kunzi anzi kuti mangwana kudiwa kuinterview saka tapedza interview saka pane mwa enga ari manager wangu handisi tapedza nza okay akanzi no yeah they pay you this iwe kutaura kwandaita uku wabhadhara bhutsu manje ndakubhadhara nzi ndakazonzi manje anzanzi achada kukuona uchipfeka Nike tongoona uchipfeka bhutsu idzodzi chetedzi yanga iri chiite bro engeri Adidas ndiyo wakita sei yakupfeka tichikubhadhara aiwa pfeka bhutsu ipapo pandakauta ndakafunza tawakanganisa ipapo ndakambofunza asi ndakafunza ndikuti pane zvimwe zvinonzi wakanganisa ndakukomenda ndozone mwedzi wape mwari wape mamari yapinda yatopinda izvekuti ndizotoona vanhu wewe pane mwane vanoita zvemasport vanenge vakanyora kana kuti tinoita mabasketball akati anzi toda kepedi ndokubhadhara kupfeka kepedi saka zviripo kureba kuripo kako ndipo ndakatanga kuona kuti no there's a change in life ndaka team yangu yakawina that league takawina league ndakati MVP ndakapiwa and life yakabva yachinja pandaifamba pese ndasamboziva kuti munhu ada kutorwa picture newe uze ndichifamba kuti I couldn't walk tuna picture kusvika ndakutona kumana saka kureba kuripo tapedza kudaro mwatongo tingodaisa ndakati ndatambira mari chokutanga chandakaita nemari yangu ndakafunga kuti Christmas isusu tichikura paChristmas pataidya rice nehuku nedrink and madrink anga munoziva madrink amunomwe wachinyi ndikuona wachimwa drink wachidaisiwa ndiri isitaitibata so drink taitibata ende usafunze unenge riri 1 ka unogona kuti imimi neni tawirirana zvedrink andiri tobva ndati imimi mati rangu rimbhodhoro saka kana ndati tatapiwa drink andika tonzi toshiyana imwe kuti rangu nderechi rimbhodhoro saka kana muchimwa ka ndinechikutokutarisira kuti riri kusvika chi ndikutarisa kuti I make sure kuti rasvika muhafu kana usvika totokubvuti ashamwari inda ende uribata uchirespecta kuchinzwa makuru atakaita mukoma huku nyama ndorwa neana munhu achidya huku ari 1 chicken ye amai wangu taipakurwa family yese ichikwana including my sister mukoma taikwana ameti waicheka semapasi and yainaka kuchinzwa ndakasvika pane pandisina kuzombokuta ndambokutaura ndakasvika kuUK ndakabvunzwa kunzi kuda chii ndakati chicken wakandipa chicken nemachips half chicken nemachips ndapiwa half chicken nemachips mukoma ndakaiswa apa pakaiswa fork neknife ndakabvunza kuti where's water not where's water inzwai water and what I want to wash my hands ndakaenda nowasha kunogeza maoko yangu anditi ndageza maoko angu koma ndakanosvikona kudya chicken unoziva kana kuti uzabvunza kunatsa kuziva kuti uza kuti ndadya chicken yangu ende hapana chandakarasa wazhinji wandinoona ezvinezvi kana kwandinogara uku ndinowa nehana ndichiona munhu achirasa chikafu
inini ndinowa neana. Even now, even wana wangu ndinowaudza ndinowa neana. Ndatambira mari yangu chokutanga chandakaita inge Christmas ndakati pachikoro pandakadzidza kumusha pandakatanga tisandaenda pamberi school. Ndakati mwana wese Christmas mwana wese pachikoro pabvira secondary kusvika anofanira kubata anofanira kudya chicken abata drink rake hapana zviri hafu. Inini chipo changu inini zvandakakumbira navi ndapiwa ndanazvo. Zvimwe zvese zvamunazvo ndakapiwa bhusi mwangu. Saka ndakawaendesera amai wangu wanaambozvinzwisisa nababa wangu chinji ndakakuita. Uzapana chimwe zvaunenge usinganzwisisi kusvika ndakazvapera. Pozo kumusha unofungudza kuti wada kuzviita kuti wane mari. Kuti how can you feed the whole school? The whole school. Uda kuzviita and pane vanobofungudza pangu uda kucampaign. Vana wangu wachichika kuti pangu uda zvekucampaigna, uda kucampaigna, uda kuzviita. But inini I was not that because inini ndaiziva kuti chandakawana chandakakumbira zvese zvandanazvo ya extra. Chadaida ibhutsu. Aibhutsu mwandanadzo. Ndakaya pachikoro. Chikoro chakawana wakaita part. Chandinakidza pamavidhiyo mwana wese aifara kuti auti dringi aifara. Mukoma tapedza kudana kutamba basketball, ndafamba nyika dzakawanda, ndakuzikanwa zita rapo. Asi chimwe chaindirwadza ndechekuti ndaipinda machanging room koma ndaiona makiti akaraswa. Ona ndoti anza ano old one takuda new sponsor we are uzoti achati sponsor we can't wear the league yake because achati sponsor saka chaiwe muda ndando kunopisa wanopisa no ndipe kuno sanda istora ndonza kumusha ndakatanga kuti kumishitungwiza mandakadzidza mushitungwiza andidi mwana achatamba asina uniform. Ndakabeja kuti chikoro chega chemushitungwiza chofana kuona bhora neuniform. Ndakatanga kuzviunza kumakona mbere wandakura kuti chikoro chega chofana kuona bhora ndo ndaingosvitora nchizvenza zvapera izvi. Imwe problem yandakaona kuti ndaiona pamasocial media wazhinji hantaure mazita kana kuita sei wane mari vanenge vachiti ndine mari ndinoda iso. Unogona kupfeka watch inodhura and watch yako ichipfeka toti inokosta toti upfeka watch inokosta 10,000 mumusoro muno 10,000 watch and kuchikoro kwakadzidza toilet wakasiya iwe imwe chete and maybe inokosta 1,000. Muri kuona mwangu. But andi blame kuti unenge wakaita sei. But kana wakakurira makuriro andakaita inini wakanzwa pain yandakanzwa inini it's possible azviitike ngoma azvipa chakaitika. Ndakadaidza inini ndaenda kumusha taenda kunonzi kusime amene anofunga mamuziziwe kunochera mvura musime taicheramo pane panongochera chibhaketi makutono kunonwa ndio makuru atakaita kumusha. Ndakati inini mumavillage mangu anchade kuona mwana akaita life yandakaita kuti mwana wese achere mvura mutepi atiti mutepi ndakaisa mabho ndo ndaisa live kuti mwana achibva kuchikoro kana unovhura mutepi omwa mvura. Chandakada fundi chokuti ni ndada kuenda kwandakakurira kuchitungiza bozi kune kuchitungiza kunge kwandai ndakakurira ndiko ndakatanga kuita basketball. Ndo ndakataura tikunzwa wana wakutaura nyaya yemutoriro kuti mutoriro waita sei, mutoriro wanetsa, mutoriro waita sei. But ndakakubvunzai mukoma imimi ndaumbokubvunzai tine chikoro handiti ndaumbobvunza mubvunzo muri panapa tingobvunzana zvedu. Kana wana wabva kuchikoro vari kuenda kupi tambobvunza mondinipinda vari kubva kana wabva muchikoro vari kuenda kupi hapana kuenda kwa makamboona unoenda kupi hapana kunotamba ko energy energy yatinayo yatinoisa oda kuti wana muchikoro mune maground ebhora vanovhara gate saka kana wapedza chikoro wana kuenda kubasa but wane ine vari kuenda apa hapana hasi kuramba ngoma nzvimbo dzedu idzo dzemukuzvisa machechi mukudzisa mabhawa muzonutaura anditi then inini ndakaenda kuchitungiza ndikunyepere ndakati vakuru ndikudawo nzvimbo Chitungwiza municipality. Yes. Zvino unoenda haungangomhanye kuchitungiza municipality unotanga waenda kune muzvikoro wabva muzvikoro chitsvagai vakuru tine madistrict vanoita zvemadistrict vanoita masport no takudawo nzvimbo yatinoti kana toakawo chibasketball timu yangu inini yandakapesa kutembera no
ndakati no ini chandinoda kuti munditende nacho ndechekuti dai so ndoda kuti mundiitire sei mundigadziriro basketball court kuchiti 2 yevasikana nevakomana but no problem chitsvaka nzvimbo tobva nguwaka ndakauya kunoko hapana zvakaitika kuengland ndokwakanzitsvaka ngonotsvaka nzvimbo vanovaka tisu yes akanzi no we done well here we done well we appreciate what you do and now iwewe kukutenda kwako watirakuita chitsvaka wakatoda kukuitireche pandakanda kuretire ndonda no zvada kuti mundiitire kuti mundiwakire basketball court 2 mabasketball yevasikana nevakomana toilet ndozvandiri kuda asi no tozviita inotsvaka nzvimbo ndandauya kunotorera vakuru vangu ndozviripo hapana dzaingofambirwa achingodanzi kusvika kuzanzi hapana nzvimbo kusvika open check yaita sei yapari but ndasakwanisa kuiona wandipaka ndozonzi wakawaka papi urikuona saka yakabva yavhara then tapedza kuda ndipo yakazoenda yakazodavid kuenda kuzambia but that was not my basketball court was built in Zambia david kuenda kuzambia ona saka anyway izvo zvimwe izvo saka inini manje tingapedzekana kuti gore rese chitaura nyaya iyi pane zvimwe zvamusazobvunza wakamda kuzobvunza kuti bodi rangotora kungoti tiite pfupiso kuti zvinhu zvedu zviende pozatava tingapedze gore richingotaura zina then tapedza kudaro ndakutamba basketball ndakuya kumamisha kwangu ndakupa mazvikoro I think the last tournament ndakaita ndakadaza no achade chitungisa chete ndikuda maghetto teams ese Mbare, Grandview, Mabvuku wese uyai kuchitungisa titambe tournament imwe chete ndikupe mabhora namakiti ndakaita I give everyone asina kuya anaita sei asi munhu wese ndakaita sei ndakauya now mukoma chinondinesa nezvekudaiso dati munatso munditeerere ipapo kana tichinzi ngatisarudzei vanhu vanomirira vakaita zvesport kumageto tambo vanhu vanosazondowapi imimi ndiye kukukwa because imimi mukoma hamumirire mamusina kumbogara hamutauri zvamusina kumboita experience nazvo that's true muri kuona ndosaka ndichiti kana ndichida kuyamura handiyamure individual ndoda kuyamura as a group chatiri kuda kuti tiite nini pane mwoyo wangu ndisati ndafa I'm going to die musazvinyepere baba wangu mame wakatofa ndakatowa ndosaka ndakauya kuno ndakawawika baba I'm going to die the question ndeyekuti tendai wakaitei that's the question tikuda kuti isusu titsvage matalent matalent arimo ngoma muno muzimbabwe yes inini vanoti I'm the best wakaipa uri best unogona but I'm not matarenda ariko tiri kunyanga kubulawayo kumasvingo kune wana wanoziva asiri kuonekwa tiringoona wana watinoziva imimi neni mwana wangu newo ndiwa tiri kuona vamwe watiri kuziva ini emi yangu ndekuti da kupa example sandaenda ipapo ndakaudzwa vakomana kuti timu yanga yanzi tendai toda 5 girls 5 boys wouya kunoko tikuvapa mascholarship handika handaudza macoaches ekuno kuti guys nditsvagirei wana 5 itai ne5 wakomana 5 girls andika ndikuda 5 ne5 macoaches newasikana 5 varume then macoaches emi strategy nge yakanzi kana wauya wokochwa handitika wanoita a month 6 months wachikochwa handiti iwe wozokochwa mamacoaches handitika wakomana vana vengu vanzi totora matani towapa mascholarship toona kuti how far because wangu vachibelieve nenzara yanenge ndinayo ine kuti kune vanhu vane nzara fanike yangu because wakaita experience nenzara yangu handisi apa ndataura kuno ndokumana ndakuuya ndoita tournament ndikuda kuti kana maita pamatournament chekai wana munhu wegega ngaandipe mwana wati toona ndewapi mwangu wana ndakaona ndakaona ndauya ndati right ndichimubvunza mwana nditamba basketball ndati wakatanga tamba basketball rini ndakanzi nacoach uya ilive kuti paita mukana akanzi ndakanzi nacoach uya mumwe akanditi anzi aya baba wakataura nacoach wangu wakanditi anzi tendai ari kuuya saka uya saka ndada kudzokera hazvizvi zvandiri kuda ndakati no it's not like that. So now to cut the story short this year muna September what I'm going to do ndikuita yatinoti inonzi takutsvaga wani wese wakatamba basketball neni kana wane mari wemuZimbabwe angave ani andifungiza ane mari angane vakambotamba neni basketball ndikuti yandonzi bike sponsors
ndokucycla inonzwa kuitwa kuengland inonzi John Gross cycle. Per day ndinjicycla 100 miles a day for 10 days, andirare muhotera andirare ndorara muroad. Chiri example yandiri kupa kuno ndira kugadzira basketball court kuno kuAfrica, Tuma basketball court kuno kuAfrica. Pandichafa inini pamuchasara kuti patichatsvaga matalent kune wana wasina wakakura sekura kwandakaita wari kufungidzwa kuti aregererwa hatina kuwaregerera. Saka ndakaona nzvimbo isiri yekanzuru, ndakaona nzvimbo isiri yekupiwa, ndakaona nzvimbo yangu yandaida kuwakira pangwe pokugara, retirement home. Pandakaona kuti kana ndakawaka 20 bedrooms kana ndakaita sencharara 1 and ndakawaka baba wangu mafero wakaita zvese zvengwana zvakazvisiya, but ndakasiya ndaisa court icharamba ichiita generation handina kufa. Ndakasiya ndaita kuti pandinouya kuno kundoti wese wana ngatisangane pakati ndichiwakocha, ndichatsvadza makochi angu anenge achiwataridza kuti awa ndiwati tisande tiri pamwe chete pasina kukumbira chikoro chipi, pasina kukumbira totsvadza matalent watichabvisa patalent ipapo. Zvichandidadisawo zvikuita shamwari dzangu dzandakatamba nadzo. Ndine shamwari dzangu dzandakatamba nadzo zvikuita zvakanaka kunyika dzadzo. Saka nekuwanda kwatakaita mukoma wekuZimbabwe wari kunze newanondiziva wakatamba basa, takati dhora wakomana. Inini handisida kuti ndipiwe ndisina kuita chimwe chinhu. Since 1980 nanhasi ndichiri kumhanya. Since 1980 nanhasi ndichiri kumhanya. Sada kurakidza wakomana kutora mutoriro wawa kuti wakomana zvemutoriro makazvishingisa makaregera izvo zvemuchasvika pandakasvika, but now hansida kutora mari seeasy. Toda kugadzira court tine reason for that court. Imimi neni ndosaka ndauya kwamuri handira kutsvaga imimi ndakati mukoma imimi ndakatanga makatanga kutaura neni ndikanditaure neni tisvitse shoko iyi handitika kune wanhu waone pandakamira nepandiri kuenda. I believe tine wanhu wakawanda wari kunze kwenyika uko wakatamba wanondiziva wakatamba matambiro andakaita. Tine vamwe vane mari chaidzo handizivi kana chiti mari wane mari chaiyo. Takatora mari dzedu South Africa wakomana tosiya tagadzirira generation yedu iyi. Kwandiri zvingaita musha mwangu makore andasarwa nawo ekuenda pasira nekwandakabva andasarwa nawo amashoma mwangu tinoda kuti tataura ka2 vamwe hatina time yokuti titaure ka2 sokutaura kwataita handitika. Asi chatakaita imimi takabvunza kuti interview yamakandiita nezvotachinja chii, handisida kunzwa kunzi tende yakareba. Ndogona kuti I'm the tallest guy in Zimbabwe here. Hapana bhutsi anopfeka muZimbabwe munomu ndini ndega, hapana kana mara zvinyepera hakuna. Ini ndire bhutsi dzangu hapana. So what? Ndine shamwari dzangu ndakati wakomanda zvandoda kuti tidonate chii togadzira basketball. Inini mwangu mubhedha wanga ndoda kuita bedroom ndozvozvidii, kana ndaita bedroom yakada ndozvozvidii. Ngatiite ndozvandiri kuita. Saka ndichasaikura basketball rangu rakashaika. Ndakaita special because ndakashaya basketball rakanzira nini. Saka ndakaita special order. Rakashaya kwa basketball. Saka ndakaita special order. It's a lot of money for that bike. Saka rapo ndakutotraina nchazokupaima nchitraina ndakutotraina. It's hard mwangu kuchupa basketball for 100 miles a day. And so far maoko ari kutondirwadza pakusipa magaro wakagara basketball is hard. Saka toda kuti ndiite in a hard way. Toda kuti wana wazive kuti kana basketball yakuti ngatiichengete mukoma wedu akaitsvaga ne hard way. Akarwadziwa kuti tuwane chinichi. Tinoona vamunoziva mukoma kana wari muno mawanema. Mwangu kuti inini tendaika kuzvauri kuita nebasketball ipapo chakuya muri necement. Ini mwati inini chamuri zvakati. Inini zvandokuziva ndezvekuti macoaches takaita basketball coach kuno kuchakwanisa macoaches achabva kwachauya uniform tinenge tinayo mabhora tinenge tinayo but takatanga kuita zvinhu zvedu isusu kuti ndozvataa nazvo uya muone zvataita sei zvataita tingoda basketball coach rowasikana popongotswa toilet nemvura
chete. Mvura andikati mvura acharipo mvura yapo ndakaisa kudara mvura. Okay. Mvura yapo kuti abona kati ari. Takuona iwo ndizvo tiri kuda kuti. Saka nemashoko andataura ngomba kana mune zvokubvunza muchibvunza nchiite ambo ndikuwanza kuda kutaura. Ngaramba ndizotaura pasi mozvo kuti ngangoswe gore rese chitaura nyacho. Saka roughly mukomatenda tingati you are looking at how much to build those 2 courts. Mkoma mari yatinoda isu haikure. Inini target yangu takata 10,000 pounds yete. Makota atiri kuda hasi kushamisira ngatitange zvishoma izvozvo. Taita zvishoma zvatinongoita izvozvo andika. Ini ndikona kuti ndowana ndeka 10,000. Ndikona kundoita. But hazvina chiremerero zvatira kuchiita. Andika. Takuti mumwana pose ndakati izvo ndakakuti mukoma ndakabvisa 10,000 tindayane mari. Takuwa wachindiona ndichibuda dikita. Wachindiona ndiri muroad. Wachindiona ndichi kana kuri kukuwara ndiri muroad matrainera andiri kuita kuti mukoma ari kutrainera kuti isusu tive nepakanaka. Takaita simple court zvinozogadziswawo zvimwe asi tatanga inonzi basic. Aim 10,000 ndiye andiri kuema. That's my aim. 10,000 pounds ndiye andiri kuema. That's my aim. Dzimwe zvozoiti asi tatanga totanga kuita ma-results from there. Muri kuona ngoma. So you'll be cycling for 10 days. 10 days, 100 miles a day. 100 miles a day. And rare motera, they offer me hotel, no. And rare boze, wanaonda kasiya muchitungwizo, wanaonda kasiya kumusha, apana kurara motera, they are suffering on the road. Me and dream road. Yeah. There you heard it. Individuals, companies, those that feel they want to be part of this project chakatangwa na Mukomatendai nhoroondo yeupenyu hwavo mainzwa vataura ivo kuti ongu zvimwe zvese izvi muupenyu hwavo shuviro yavo yakanga iri kuti vaone bhutsu kana nanhasi vakada kugara pasi vakataura ndine mapezi akati ebhutsu hapana kana munhu wokupa ende zvinovapei shuviro yavo ndeyekuti vana vane matalents vari mucommunity umu vasararame upenyu hwavakararama shuviro yavo yakanga iri kuda kuti vavakirwe basketball court netimu yavakanga vatambira as part of retirement package. But what happened, he was let down by municipal authorities. Vaenda pano, enda kuofisi yakati, vaenda pano, vaenda kwakati. Project iyoyo ikapedzera yawithdrowiwa ikaendeswa kuZambia. Ndokutonga kwavo kana vari mumaofisi. Asi vari kuti aiwa, ini ndakazotenga space kana kuti pavaida kuvakira imba yavo asi vakazoti aiwa nyangwe ndikavaka imba ine 20 bedrooms ini ndichirara mubedroom 1 zvinozondipei. Baba vavo vakafa vakasiya zvese pano pasi asi vari kuti chinhu chandiri kuda kuti ndisiye inini mabasketball court, 1 yevasikana 1 yevakomana kuitira kuti community nemagenerations vagoramba vachitambawo vachiti iyi ndiyo project yakasiyiwa naMukomatendai. Namba dzavo neemail address ndo zvatiri kunyora pasi apo kune vatambi vebasketball kunyangwe vanongoda kufarira masports akasiyana siyana neinitiative yatangwa naMukomatendai. Vanyorerei, vatumirei WhatsApp panhamba dzataisapo kuti vamwe toziva kuti mukada kubhadhira muda kuramba muri anonymous vamwe vaya mukabhadhira kana muda kunyora pasocial media kuti ndindaendesa 1,000 ndizvozvo kana musingakwanisi mugona kuuya futi nekuno kutogara nemeita interview kuma-schools kuma-communities vari kuda kuti Mukomatendai kana vachinge vauya kuno kuZimbabwe nhamba yavo iripo apo zvakare vanouya vagoita mukana nevana vechikoro vagovaadresa vagotaura nezvazvo vagovapa zvekare nhoroondo kuti ivamotivhete kuti kana uchibva kufamily isina mari hazvirevi kuti iwewe ndiwe uri murombo asi baba wako ndo vasiri kukwanisa zvichida kusvika pane vamwe baba vevamwe asi chakakosha ndechekuti panguva iyoyo vari kukwanisa kuenda kuchikoro. Mukomatendai is a motivational speaker vanouya kuma-schools vachitaura nemi nyaya yemutoriro manzwa vachitaura nezvavo iri kuvabata asi chikonzero ndechekuti vana kana vachinge vabva kuchikoro energy yavo iri kuperera kuzvinhu zvisina basa risina nekuti ma-communities hakuna ma-sporting activities hakuna ma-sporting facilities saka kuti veduwe ngatise musoro pamwe chete tibatsire mhuri yeZimbabwe. Mukomatendai, your last words kuvanhu vakateerera program ini. Mukoma kungoti mimi time names last words inonetsa kuti tiye last words. Ndinokupa mukana. Mukoma last words inonetsa ngatopedza because chandira chokutanga da kutenda imimi maitiro amunoita we need kuti dai zvaibvira Mwari atikomborera channel yenyu andika pese patenge chita izvi irambe ichingokurudzira zvinhu tinotenda chekutanga kazhinji chandinoona wazhinji dai wamwe wane mari chaiyo tinozowane mari kana wakuru wakaenda masport
takakwanisa kuti munhu wega wega akachinja vanhu 10 upenyu hwavo especially wana awa ndoka ndakaseka hapana mukoma family right now toda kuzvivharidzira kana muri mumba kana hangu yebaba isina munhu akurova mutoriro inini mumba medu chaimo munhu akutorova mutoriro but tiri kuita sei hapana tinganamate kuna Mwari chaiko kuti everyday handei kuchechi but chatiri kunamatira chatiri kuti wana waite ndeshipi ngatovabvise mbawa twice vanokubvunza ndokandibvisa mbawa unondisa papi tukwaisa papi hapana ngatovabvise mbawa toiti izvi tovape example zvakadai handiti mukoma saka zvandoda kuti tiite zvekudai so ngatisangoite zvekunakidza bcause ndinonakidzwa nemalikes andonzi chinoita kudai so ndinonzi role model munyika handisizoti chii chinonzi model ndikushaya kutonzi role model munhu akataura zvine sense akakutsiura pane malikes atinoita zve dai nini nhasi da kutaura chokwadi ndakafamba munonzi murodhom ndakapfeka bhurugwa ndakabvisa zvinhu ndoita malikes akawanda ndoita maview akawanda because ndikuita but mangwana wakada kuzviona kuti zviri kutiyamure chii izvo zvimangwana hapana muriona zvandikutaura zviri kutiyamure chii izvo zvimangwana sadai taita zvinoti noti zvinofadza kuti inini ndiite ini ndakaita famous yangu yandaida famous yandaida inini ndikuona bhutsu dzangu dzinokwana muzvinzwa ndanayo handine ndakaenda kwese kwandinofamba kuengland kwese pandinofamba hapana munhu akati timu dzese dzemuengland hapana nopfeka size yangu bhutsu muengland handiiwani kana ndichitaurira vanhu handiiwani ndinobva kuamerica handiti famous waita famous wakafanira kuti ndanzi inini mukoma muri mbinga ndimukoma mbinga yedu yasvika okay dai mbinga dzamunoti mbinga dzenza munoziva dzamunoti mbinga dzichiita macompetition kuti ini ndogara kutungisa una rodi kutungisa ndakarowa iyo mumwe kuti mbinga wekubhurevhuri una rodi kubhurevhuri ndakarowa una hospital ndakarowa iyo bcause dziri mbinga dzichirowa kundiita cash mari chii kuzwa kana iwo wanonzi wakuru wemasport wanzi kuti ndiani ngawapinde mune wana wari wasina munhu tinoda kuti imomo but tinomuziva mararamiro wakaita ngoma handitika tinoziva mararamiro noti zvekuita malike bcause chatikuda kungota ndaona pasocial media ini ndaakuzika ndikusvikanzi ndiye akabuda pamedia ndipo pakabuda namukoma nje aitira pamedia ndiye zvandibatsire chii kana tisina kuchinja life you are wasting our time handidi ini ndida kuti ndakaenda kunama kwababa wangu handii ndakaona pambabedi pakaita queue kudai so vanhu vachichera mvura wana so oza baba wangu wakafa bva ndakanzwa kakufara kuti although ndiri kwandiri ikoko hapana mwana achichera mvura saka inini nda kuti inini ndafa inini ndachinja ndatora wana 100 muzimbabwe wachienda uko watamba sport wanomirira nyika yedu zimbabwe inini ndakanzi where come from nokureba kwanakata I'm from Zimbabwe. Yes. I am from Zimbabwe. And afonga ntaura and ndikatotaura shona nechindewere wakaona wese wazhinji mukoma ndikutaurira natsa kuona munhu wese anoti kana makwira mundege achiti ndoseka zvangu munhu akakwira ndege anochinja especially vari wakadzi ava vanochinja akaakseni mwangu kokuti unonzwa kuti hello I have doing this wakamubvunza haana kana shamwari murungu kana one munhu iyeye haana kana shamwari murungu but ari kuya kunovataura chirungu chekuda kuti vhiringidza kuda kuti confuse kana une tsika mukoma achirata tsika dzedu dzinodadisa I have a lot of friends, millionaires, not kuti inini ndakadzidza but tsika dzedu dzandiro representa inini akocha yedu vanhu vanoda kuya kukocha kwada kuti kuya kuZimbabwe kunoona kuti kwakaita sei kwawakabva muchaona ndakaita basketball court ndakaita basketball court ichazikanwa muworld mungoma kuchazikanwa kuworld kunyika muchaona zvose tichaunza because kune tour inoitwa inonzi Euro anika inini ndotambira UK under 40 over 40 anditika inenda tour ndiona wachizara so inini ndakapfeka jezi reUK unza zvinondirwadza so kunyika kwangu ndosvika kunoku hawana kana ground mukoma tine basket ndopa mabasket hawana mukoma asi kubatsira but I am just thank you kundipa time yenyu kuti nditaure nemi nekushambadza zvamuri kuita zvinezvi I hope kuno vamwe vachadinzwirawo tsitsi not kunzwira inini tsitsi but vana vachifanya not dai tichita dai mambinga edu atinoziva takachita chimbinga chedu zvitorinana kuita mbinga rakunyira pakoti pebasketball kuti mbinga ningi akawaka apo ndo mona zvandinoda kutaura saka ndakataura kuti ndoda kuita the hard way da kucycura 100 miles a day kuti tigadzire court iyi
kupema kune ramangwana. Asi sandisingadi kuti wakomana ndipewo dodotise kuti mundione ndichitraina, mundione ndichita 100 days muroad, and muchiona ndichibva kabhasikoro kacho karoad barana, muchiona kusvika ndapedza. I hope asi chandakuudza ngoma ndakatadza kupedza ndonorwaire kuti mumwe munhu atangire ipapo, because chaitika nezvekudai so ndakura. Pamwe ndichasvika yokuti ndichasvika kuti mufano uchazondorwadza. I'm no longer the fittest guy I used to be, but ndikuda kuti dai Mwari watikumbira. Let's say vanhu vezimbabwe vari kunzwa ndatadza kubudirira kuita rwendo rwangu, ndagumira kuti mwakontinue ipapo aenderere mberi nepandinasira. Kana karova kana kuti 100 miles 200 miles, because you are talking about 10,000. Saka pandinenge ndagumira pamwe ngau yawo ite sei aite handirika. Muri kuzvinzwa ndava ndafunga picture yaJamal ari kunetsa 16-year-old kuEuro 2024 ari kutambira Spain. Mukada kutarisa mapictures, pane mapicture ari kubuda achinzi Spain and a 16-year-old boy ari kunetsa kuEurope kuEuro 2024 kwemuZimbabwe anenge akarara akadai so nemutoriro. That's a statement on its own. Wangu tiri kuiona picture iyoyo tobva tangoseka. But mukada kutarisa history yaJamal, pane mavideos akari kutobuda ari kuma 9 years achitanga kutambira Barcelona, ndoko akatanga training ikoko. Namukoma tendai sekutaura kwavaita tinogona kuspenda the whole day, but kana muchangotibata rewind this program and hear the untold story of Mukoma Tendai. For now, Mukoma Tendai. Thank you, maida basi. Tatenda aya maida. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.